Chirongwa chanasi, another level, machunzirwa neve Nelson Chinyamadziwa Foundation. Uhlelo lwanamuhla lithwele ngabe Nelson Chinyamadziwa Foundation. Tinopa kutenda zvikuru nerutsigiro rwavo ve Nelson Chinyamadziwa Foundation. Aiwa murambe makadaro. Siyabonga kakhulu ngokuthi bayasi supporta ngazo zonke isikhathi abe Nelson Chinyamadziwa Foundation. Kazwai kazwai muri eZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa chenyu, chirongwa chamunodisa, chirongwa chinonzi another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, senguwa dzese ndinofamba na madam. Ngiyalibingelela muli eZimbabwe, ngiyathemba phela ukuthi njengoba Andrew esekhulumile ukuthi phela namhlanje ngelinye day lapho esebe sikhona sikhuluma phela kwelinye izinga sikwe another level, umuntu omkhulu. Hayi phela ngena ngiyozathi ukuthi introduce mina, ibizo lami ngingi Opampo. Kusvika pano tanga tichirasika tichitsvaga kuti pava chipanga ndepapi. Tanga tisingabvunze ndo problem yataita, asi patazotanga kubvunza, aiwa kana vamuna achipanga kuno. Ukuthi phela size sifike lapha, hayi phela kade sihambe silahleka sibili, noma sinoba sivuza kade sivuza abantu bethi hayi hambani sobhatha kunjalo nje kade silahleka, kodwa hayi umuntu okhanye yazakala esigabeni. Nyango zvazvo tichangosvika mama, ndiri kukumbirai mumbosuduruka. Ndoda kuti muri eZimbabwe nyazoziva kuti ndivachipanga vatinawo, nekuti vangangodhauti amene iwo ndoyo vachaziva zvavachaita kuti muri eZimbabwe izive kuti ndivo here. Chokwadi ndini muimbi wenyu, hama dzangu mandinyadzisa, ndakakuisirai mabhombi pamusika kuti kana mazvaita muwane pokunwa, imi kwacho kwacho mabhombi acho motora kuitawo here. Kwacho kwacho tinacho chirongwa nhasi, tinavo baba chipanga muchirongwa another level. Imi kwacho kwacho kuitawo here ko. Hama dzangu mandinyadzisa, ndakakuisirai mabhombi pamusika kuti kana manzwa nyota muwane pokunwa, imi kwacho kwacho mabhombi acho motora kuitawo here ko. Kwachu kwachu, tinawo kwachu kwachu nhasi. Tingade kuti mutotanga kuzvizivisa mumhuri yeZimbabwe kuti ndimi munonzani uyezve mubva matipa nhoroondo yenyu munyaya dzezvemimhanzi. Aiwa, ndinotenda, ndinokukwazisai mhuri yese yeZimbabwe. Ndini Hosai Chipanga, ndaberekwa kwamaharange uko, ndikatoti kare kare muna 1952 musa 21 February. Ndokukura muchitendero chechipostori, mwana akaberekwa zvake ari muchipostori, zvekuti zvemusic izvi chachisiri chinhu chaidini chaitarisirwa kuti chingaitwa, asi pataikura ipapo tichienda tichinofudza mombe, ndopandakaonawo mwana waiita zvezvimabhanju bhanju zvavo kudai, ndikatanga kuzviyemura. Asi handina kumbenge ndakatarisira zvangu kuti ungava upenyu wandingazogona kudii kurarama nawo, ndaingoona sehudiki. Kudzidza handina kudzidza munozva mapostori vadzo zvavo kubatikana, ndofunga mazuva ano ndopaa kutobatikanawo nechikoro. Patakakura apa vaingowanzoti chikoro mapostori, vana vamapostori ukangoona kuti mbosvikawo grade 3 grade 5 unotoziva kuti zvatoita. Saka ndabva ipapo ndakazenge ndakutomboenda kune kumisha yevamwe vanhu ndichinodini ndichinoshanda ikoko ndichidini ndichifudza mombe.
saka pangoyo ningando paka uyamukana wangu kunyatso farira kuti zviyezve tuma banju zvandairambidzwa kumusha se sevabereki vapostori saka nda uku kwandaiva ndiri ndakanyatsowana mukana wekuti wopracticewa wokuridza tuma banju izvozvo chitopota ndichitoimba apa ndichidi ndichifudza zvangu moto but zvakazongoperawo nenguva ndasvika panguva yekuti izvo ndogona unotora chi kune chainzi chitikinyani kare chaiti munhu usati wagona kutora chitupa unombotora ichocho saka ndo chinotobva ndatora chitikinyani kwakudini kwakuuya kwakushandashandawo mumadhorobha mugarden boy saka ndingangoti nhoroondo yangu pakazonyatsoti ndione music yakuti ndizoidzorera futi ndizoona 1977 ndiri kuno kumanikaland kwedu dunhu rinonzi kushibha iko pedyo nekwamaamatonanga uko musi iwowo ndakanga ndashanyira shamwari yangu zuva iroro ndorandinoti rekuuya kwemweya mutsvene muupenyu hwangu zvokuti apa pese pandakakura ndichingonamata nevabereki apa ndanga ndisinganyatsogutsikana kuti mwari wavari kuti vari kunamata ariko here mupenyu here handaingoteedzera kwaiva kuteedzera but zvakaitika zuva racho iroreiro ndopandakacherechedza kuti ndakangoona mwiri vangu ndichiudzwa kuti mwiri wangu wakurisa zvekuti handichagona kudini handichagoni kuti ndiumaneje mweya wandiri kufema wamuchoma zvisinhu zvese zvakadaro pakaitika event yekuti inogona kutotitorerawo kanhoroondo kezuva racho iroro zvekuti ndakatembenge ndakanyora kabhuku kaitsanangudza zvezuva iroro kakazosara nathe late James Chikerema ndinoti ndachizodaro ndingati pakauya mweya mutsvene ipapo ndo pandakaona nyika itsva nedenga izvo ndobva ndatinyatsoona kuti saka nyika yatiri kurarama yaisiriyo patori neimwe yatogona kutorarama zvakadai saka munoziva kuti zvitsanangudze kana pane vamwe kuti zvakadai ndofunga wakatotora sekuti muchinda wavanenge akurwara chinotaura kuti ano nyika yatiri kugara ineyo haisiriyo pane imwe nyika iri nani so saka ini zvandichada kuita ndichada kuti ndinodini ndinotaurira vakuru kuti vaziva kuti chi nyika yatiri kugara haisiriyo pane imwe saka ndoda kutoti ndinovataurira saka panguva iyoyo ndaimboedza ndichi da kuedza kutsvaga kuti ndinozvifambisa sei sezvineiwo ndakazongotiwo nemazuva ndobva ndangofunga kuti inini ndaudini ndakuenda kumozambique kunodini kunobatana nevamwe kuhondo yerusununguko ndaenda kumozambique ndakasvikosanganawo nezvandaiva ndisingatarisiri because ndakabva ndati ndaenda kumozambique ndakazosvika pakusungwa at gunpoint apa ndaifungidzirwa kunzi ndatumwa nemarodisians kuenda kumozambique ndobva ndatorwa kubva ndagara mujeri ndiri mujeri imomo ndichitora sejeri raiko zvimwe zvese zvichanga zvichiitika ndobva ndakacherechedza kuti zviye zvakanga zvaitika musi wa 13 septembe muna 77 because yanga atova 78 ndakabva ndacherechedza kuti zviye ndo zvaita kuti ndisungwe saka ndakabva ndatoziva kuti kwandiri nanhasi unopa kana kunyika zvinotoreka sejeri asi ndakabva ndaziva kuti ndaunzwa kuchikoro nekuti zvandakadzidza ndiri mumujeri imomo dai zvakaitika ndiri panze ndaigona kutova ndiri munhu akatonzi akatonyatsotombopenga because ndandichifunga kuti zvandinodzidziswa ndibva ndangoti there and there ndotobva ndatowanawo ndinodzidzisawo asi handina kuzviita pamusana pekuti ndanga ndiri mujeri ndakatadza kubuda ndakatanga kugara mujeri imomo kusvika ndichishayiwa hope zvekuti ndakatomboenda kuna chiremba kuti sei ndisingarari nekuti ndakaita mazuva anotodarika makumi mana ndisingarari kusvika zvaakutanga kudozondinetsawa kuti munhu anogona kurarama here asingarari dhokota wakatobva wambotombonditi ano kuda kana wanga usati wambosungwa kuda ndochikonzero ndikatombopuwa mapiritsi ndakapuwa tumapiritsi tuchena about a dozen zvikanzi unoti kana wakudya chikafu unwa kamwe chete usanwa twese tokone kukuuraya kati zvakanaka zvototi ndakazoti ndasvika ndikati sinzi ndisi kumborara ndambonwa kamwe chete kacho handisi kurara futi
Dida sei nem. Eu vou dizer footpress. Muno muda cá sunga andi suziwa moça anda cá din anda cá sungiro. Zirna nem dito uma trece de vaza. Vanda tu uma trece. Vanda já ora mamãe nem homem se manda andir mamãe nem português angari mãezi Fernando Chivira Chipoa. Akanga sunga o nenhã akanga sunga se gata tu mser vanda tu mser não gudota. Chamar inim dano ma piriti aí socorro anda fal. E o caso Buda é o nosso nuto teorochi o camarongo de não de a cano matiris a dina cano o tombora a dina cano o cuia opta o tone só isso e o ngo ando e andei na sua na uti da canha sua chele chele da majuti o penho angu inim canapari e nasono da canha sua chele chele da uti e eu vou berik angu a grande berik a hoje vai ter o abadique quando ele não uti, eu vou sair tua beira com ele ainda com anda tua abo, ele quando acabou na cutanga o escoco ele nica no cu, ele quando chegou tá, zinis não é o nosso canga não é assim, cozinhando isso paga zoco no curudua, nyaya eu cujeiro de poti, daqui a uma história eu ando a entender aqui, eu ganho de segunda, urungo terça, cano de segunda só, história eu ando e chicanse, urco eu ando eu ando, porque gente urco eu ando, indo eu ando a rua pein, chicanse, vani vava, vaca orava, tu chama isso, vani onde eu ando se eu pein eu vaca faz isso, chicanse vani vava avas vaca obra eu apanica avana kufane rufu amarasi vadim o cara saca a discutida o time vadim varam o chungo obra eu doku vapasumut gira black and white kanzi gira ele não resolve e nem no semana angaga curira o chefe são postori daí resolve o time machira o aizi kona cada rosa aizi saca mora ande suco a timu saca chora quando a gente é indo receba não entender os moços cansaio girei o rodrigo e vano aí chante saruvar aí vano receba nica aí andou mauar aí nica só aí o aguti nica black and white cana para o cico andi tu nica engai receba cuba coia cheia deu pete nega vengo ino existe nem nica nas de is light in the darkness with roti pete niyo ndio nyika uyezve ndio pete nekabva yangoshandiswa vanhu kusika zvinhu zvese zvirima pairs kuti like male and female combined they need to becomes one thing zvakadaro kuno no okay saka ova panapa mission yako ndeye kuti utoda kuti unodini unotaura vakuru kuti nyika Zimbabwe, muno matei surungura, muno nota ora o curu kuti zese zata kuti disa kuti nika e ino fampa zukade uchabura zicho kwado kavasa tonda utansa damura abandango ane confidence zoto kuti uchabura se zine yo kwakato zeta declaration e kabva kumaputo kanza achipanga hurumende yada kuedza kuongorora mhosva yako yadini yaona usina mhosva ukuno kutsisifa yanga yatodi yanga yatoitwa ndichi buda imomo ndoma ndakataurwa kuti uchibabana unofanwa kunga uine garments re black and white ndora uchapfeka kana wakufamba kupinda muzimbabwe kubva mumozambique uchapfeka gauni rakaita sekana zvechokwadi ndichibva ikoko ndinekuti ndakanga ndabatwa ndini kamari kandayo ndinako ndakabva ndatenga jira manika kumozambique vana matera aisonera muvharanda bva ndatosonesa jira rakaita black and white iroro toziva kuti rakatoita kawaniso zvokuti kana pandakapinda munomu ndichipinda nekuvhumba ndo randaiva ndakatopfeka black and white ndichisvika tichisvika pabrazil murungu aivapo Mr. Brown vakaza ko tinokubatsirai ndikati ano ini ndiroda kuona executive council because munomu manga matova executive council mabhuka ese ezvematongerwo enyika anga ato umba yavaiti executive council saka ndobva ndatorwa
kuvai koko ndakanchi toro pakatombunzwa masoja masoja vangu sikobva angoti one vano ikobva ndikobva dzoka ndochizoya moto ya CID ndobvenda toro ve ndisa pamutare rural kanzi ko chi chiri kuitika waida kuti bvunza nezviri kuitika muMozambique ndikati hano inini ndiruda kuona vakuru nda kuona vakuru mairi kati ah nezviri kuti honde iperi pasirese nemaga ndofunga wo havana kugava chizvidzisa kuti zvirofamba sei ndichizobva ivobva ndabviswa ikoko bva ndaunzwa kusendera ndaunzwa pasendera ndongotsana kudza zvimwe chete kudai mandidini mandibatsirawo kuti ndinodini ndinoona vakuru ndovandiroda kuona. Saka ndobva ndanzi amuendesei as a refugee patenda yehostel mamutaremo paiiswa mwana wanga vachitiza hondo areas muche obva ndanonzi saka mungatombofanira kugara apa pamwe ndo pangakupai mukana wekuti zvinhu zvamuri kuda kuti zviite ndiri ipapo ndo pandainyora matsamba ndichinyorera mapolitical parties ese zvekuti kana iye nhasi uno nditoroneka mukakopi kakazonaminitwa kana kanyorera Rhodesia Front ikatondipindura yaana Smith ikatondipindura vachikerema ndikutaura ndakatoenda ndine kabhuku ikako ndichivafambira kuofisi kwavo ndirifambira mapolitical parties ese kuti iwo ndine muono wandinawo kuti chi nyika ine inofanira kudii inofanira kufamba zvakadai zvakadai vajames chikerema vakati ano inini ihave been a teacher ndogona kuverenga even yo handwriting zvo ndikati hamba ndatongovasira kubva ipapo ndichifambira fambira vatungamiri wezvenyika apa ndopakabva pati ndakanini semwana wemupostori asi nda ndakapuhwa chipo chimwe chekudhenza handizi kuti chakauya sei saka ndaiti patenda ndikabva pastendai topayapa pane kwaimboridzwa majukebox kwakuchine mazispeakers mahombe aiswa mavharanda emajukebox aya music ichiro yemo saka kumura pataveni ranga ririko musakubvoma saka ndasvikawo ipapapo pane aitamba ainzi shasha ainzi aitamba munomu ainzi toro toro zo saka panoma akangoti wakoma pane muchinda akabva pamozambique umu matambira anoita hakana toro haana do vazotaura kuti amira mumbozotamba natoro pane pachipusa bva ndasvika ndaiti ndikadhenza so kana toro akabva uya mukati chaiuya kundisumudza kuti ano muchinda unotamba iure saka izvi zvakasvika manje kuvakomana vainzi welive stock band vanga vachiridzira kune imwe hotera mudanga mvura imomo ipapa mama torora era ipapa hongu ndarora saka zvatsvika kune vakomana vebhenda ivo vakachiwa kutamba kwangu kuti maybe vakanditora vakandiita sadhenza kubhendi kwavo zvinogona kusumudzira chibhendi ravo asi inini handina kunga ndichitarisira kuti izvozvo zvingandiitira kuti vade kuti vashande neni kunze kwekuti kana vachida kunzwa zvandinoimba vatsanangudzira kuti munondibvumira here kuimba zvekuti dai vakati hano anoimba aripo kana kudai ndisina kujoina bhendi saka vakati utoda zvako kuimba saka zvinotoita kati zvese zvinodini zvinoita ndikati aurait saka ndogona kudini ndogona kushanda nemi kana muchida kudai mungandiridzirwa here zvimagitare zvakati kuti kuti udaidaidai ndaakuteedzera kambo kangu kandakaimba nawo kekutanga vachindiridzira magitare akada kuenda kuna kutapira kwaita manhanga kudai here ndichidini ndichiedza kuimba ndichiti kudai ndakaziva zvangu ndakaendawo kuna Jesu kusara pano panyika ndichioneswa zvinoshura varume vari panyika havambonzwi tsitsi kutora hambuya vangu vachivapinza rufu kutora sekuru vangu vachivapinza rufu ropa revasina mhaka richingoerera semvura zvotikasingoikaka ndakatonosvika pakukarekoda but unfortunate ndopakabva patanga from the word go ndopakabva patongotanga music yangu kubhanwa kasingoikako kakabhanwa ndanga ndisingazive panguva chei kuti kakabhanwa asi ndakatozoziva mumashure ezvekuti no iyo single yekutanga yacheyo yakabhanwa nokuti vakaiona sekunga
iri kumotivate iri kuenda against ceasefire kuti vakawa zvitora saizvozvo saka zvakabva zvaita kuti for the following 10 years ndairambidzwa kurekoda ma albums nemhaka yekuti white music yako haitengeseki saka indaitoshamisika kuti akampani iri ndirambira kurekoda ma albums see yetu wakanga wachitorera ipapo because panguva yakaitwa Senza Music ipapo chinoma bunukati saka wakanga feel kuti no this is not good for peace irobongo aitsva saka ipapo wakabva ramazoti pese painingirika pairova na derangwe na derangwe na vaniche ndandatwa music because is early is late 79 already ndandatwa chi ndandatwa music saka kubva 80 kusvika 90 ndingani chingorekoda two to my singles pamwe chiriwe kuti ndiito album kambani yakaramba it was only 1990 pakazovhurwa imwe kambani yakati hakuyose usingamborekodi ma albums music yako iri yakanaka kudai so ndoti mukatarisa pa independent special ya 1980 ndinika single trick kangu kari ningika kakato include hoi papo katakadini katakatoridzo kanoti uyaya wazvematenga munditora Passe para no orfaro andi sisina, mas o aose do garochema, o penho a guacaoma. Cufa quando chavi bananico, a mãe wangu andi waone, baba wangu andi waone, o penho a guacaoma. Caribopa Independent Special Album, yakaitwa Independent Special 1980. Asi zita harina kugononga rao kudai kunoti ma singles anga asinganyanyoita mukurumbira kuzi ma LPs ndiwaiswa ma cover vanhu vachatsooneka kunzi ava ava saka kambani yazovhurwa yakati ano iwochiya kukambani kuno tidini tikurekode ma albums isi togona kurekoda ndokupuwa release kubva kukambani kwakuenda kune imwe kambani ye ndachitika ikoko ndokurekoda albhamu yandingati vanhu vakutanga ningi mabasa vanhu vavachitoona manje sekunga maybe vamwe ndo vandatangira music asi mashure meso for the past 10 years kubva kuna 1980 ndakandichingoita masiko zvekuti akabatanidzwa chaivo chaivo panogona kubuda futi maalbums akati kuti because pamwe pacho ndaitorekoda 7 masingles panguva imwe chete nezvese zvakadaro saka ndapinda mukana wemusic kudai vavariro yangu yanga isiri yekuti ndoda kuimba kungofadza vanhu but ndakati sezvo inini ndiri kufambira kuri ndiine mishini yangu yandinayo music inogona kundibatsirawo futi kuti ndinogona kushandisa mashoko kuti pamwe vasviki vakuru vakuru vandini wandinzwewo nyika indinzwewo saka music yangu haina kungonga iri yekuti ndiroda kungoti ichi but ndinoti kana sekuti ndikaona kuti apa nyika inenge yaakuda kurasika pandoziva ndofunga kuti ndikaidzora nezvizvi pamwe ndavaonesa asi kunyange ndichidaro personal ndinge ndichitofamba kufambira maofices sokuti maofices evakuru vakuru avo yandisina kusvikawo hameno kuti ndeiti asi maofices but by special ofanika ningi yehurumende yedu iri kutonga yezanup f kubva vana baba shamuyarira vachiripo kubva vachitori muna yaiva chimanika road kusvika iri jongwe yazovhurwa paya paya ndaitoenda baba shamuyarira ofisi yavo yaitoya muflow 7 ndaitokwira mwemo ndichifambira nyaya dzangu dzichiraino vakuru nyika iyi pane nyika yatinofanirwa kuti dai kuti teedzere zvakadai zvakadai zvimwe zvacho manje pakutanga apa ndaitombopota ndichiita sekuzvimba like fanika kana pandakaimba pekuti songi yekuti ivhu ratakatora nderipi ivhu mudhorobha riri kutengeswa pagrowth point rinotengeswa saka panguva iyoyo yandaizvimba ndakatoimba masongs iwavo atori parekodi ndichitotora nemavhidhiyo zvanga zvichikunga kungotambirika musociety nekuti panga pasati pasumuka maopposition parties saka pakazosumuka maopposition zvakaenda kunoti music yangu yei yakaita sekunga yava in favor yechi yaava vasumukavo asi otherwise
In reality, I could put in the Nigerian opposition is anti name. We do not in the Gato Tanga Kusatiko on the opposition. Because in the Eza, could see Zirana Udakweza, could write his out in the Witty, so get any Nigerian Zimbabwe, Kafungano Garage Towns, one of we have Sigana Rakade Ukarajo, a tributary or an Asun Rakade Ukamunika, the Latin Rede, Rakade Ukasaka, and the way as soon as Shams got you, Roparese, Arnakuana with the Rindi Tingere 300 square meters, so it into a people car, due to Fanoku by the Rokansu. That means blood yellow and natural tank. The Witty has feeding, has he Sauri Majority. Roparade Uko, Rai de Ukira. Zimbabwe if the Arisiro Reserve, whether urban can a rural. Second, I don't know. Wakuruaka is not known. You can name it. If we are eating this, Munanga look at a corner, Mfura foot eating this, Munongo power no one. Pining Zira, this roti, Pining Zira, the woody, can a chida Maria Kuchem is some Fura, Tinewana say, Tingaita Zira Zibi. Do since Sunday dinners and that okay thought. No, I couldn't do that. Ichim carriage, Munita, Ichim carriage, Mute Saka, Hondo, Yomaji, Nuxunga, Kakatama, Sendufunga, do one and two with Saka Vazaita Witty, a Nindivandadin, that to tour was a mono, the opposition, opposition Yakaku, Fekera Museum, but on Sandana Gara, the Chingu Dawiti, Nigadin, Nigazim Saka. Dambudziko iroro kusika pari nhasi ana kupera nokuti ndakamboedza kuda kuti ndione vakuru nzira dzese dzinoshandiswa kudai ndingati the only way mukana wandingati very close wandakagona kuwanawo kuti ndasvika ku state house vamugabe varipo ndakazoshedzwa ku state house iwo vasipo ndopavangoenda ku America nedii ndatofunga kuti rwendo runomai ndasvika kwakusvika hakuna ndikachena ndikasangana nevakuru vanga variko ndikati no ndangadadini ndangandauya kuzoti ndipamwe ndingadi ndikaona vakuru uda kuvatsanangudzira zvipi ndotsanangudzira kuti no chinhuchindezvandinoziva zvataita kuti nyika inei yedu inofanirwa kufamba zvakadai zvakadai because takatosiyana nedzimwe nyika homu tingangofanana tiri vanhu tese asi nyika ineinechi ine chipo chayo chakasiyanawo nechi nechimwe chayakapuhwa ndeedzi kutsanangudzira saka Hondo iyoyo haina kupera kusvikira pari nhasi nekuti mukana yacho iyoyo kuti chokwadi ndierenge wenini kuti chinangwa changu kana kuti kurarama kwangu ndasvikawo pandinotarisira kuti ndirarame zvinhu zvangu zvigone kunyatsondifambira handisati ndasvika saka nhoroondo yangu yemusic yakaita ndiri munhu ndingangoti ndiri munhu ari kuita zvinhu zveruzhinji but ndiri in isolation ndiri kukachitsuwa kangu ndega kusina weruzhinji ndipamusana pekuti hazvisi kushanda the purpose of singing hazande chinangwa changu chekuimba hachizi kushanda ndikazama kuti raiwa ndoda kuti ndiestablishe iri church kuda zvingagona kuti vanhu vateerere ndobva ndatoona kuti zvandinoimba zvinonzi politics ndikatsaka ndikavhura chechi hairarami inonzi politics ndokuedza kuona kuti saka pamwe zvinoita sei kuti ubvumirwe kutaura zvinhu zvinongachinzi politics kati pamwe ukuda ukadini ukazviita kuti iwe pati ndikati allright regai ndiite izvozvo nditeedzere ndakatondokutonoregistawo chitonoregista pati inonzi the kingdom of god on earth umambo hwamwari panyika unowa ndozvandoziva zvacho ndikati kana zvadaro pamwe ndinosununguka manje ndichitaura vanhu nezvekingdom of god panyika ndichichivatsanangudzira kuti mwari vanomboda kuti gare sei pano panyika panapa sinzi uko ndakavhira uko ndarejistwa uko ndadairire zvese zvitiongona kuti hazvisi kunyatsoita saizvozvo hazvisi kufamba saka ndingati kariya yangu yemusic handina kupinda mumusic semapindiro evamwe kuti vanoda kuentertaina vanhu kana kuti ndakandine mishoni yekuti shoko randinaro riri pasi pemwoyo wangu risvike kunyika kuti vanhu vazive kuti nyika iyo yatiri kurarama inei tiri kurarama kunze kwacho hamusirimo mukati macho there is a better side of this world saka tinenge tichikopera vamwe vachifunga kuti right but yakanguri yarasika internationally nyika yakarasika but Zimbabwe is fortunate kuti inongoda kugona kubata muono wacheyo
vamwe vanozoita zvekukopera sekukopera kwatinoita masystems anoranwa mune dzimwe nyika saka Zimbabwe inogona kutangawo new system iyoyo vanotoonawo kuti inga zvinhu zvakanaka votoona nyika zhinji dzatopindawo imomo dai vototeedzera votoona pasirise ratochinja zvekuti zvese zvekuti vanhu vanourayana izvi kudai zvinopera nekuti just imagine kuti munhu aizozvititoro dai munhu ari mufactory so yekugadzira mbumburu mbumburu kwete dzekuenda nadzo game reserve kunouraya mhuka kuda kuti ouraya umwe munhu saka tichazosvika pakuti aiwa munhu haatomburina kuti anogona kuti aone mvumo yekuti auraya umwe munhu kana by mistake kana by what hazvitomboiti zvekuti kana vanokanganisa kana kuti munhu auraya umwe munhu mwari akatisika haatombodi kuti kana ini ndikauraya munhu imi mundi tunowo futi kuti taakuwisa kana kuti capital punishment yamunoti taakukuurayawo futi mwari avatombofariri izvozvo capital punishment yamwari pazvinhu zvitatu ndingangoti zviwi zvitatu zvanetsa pasi panapa zvinonetsesa zvekuti zvikachaikwa zvitatu izvozvo izvo zvimwe zvese izvi zvinenge zvanani umbavha kubata chibharo nekuuraya saka kuti zvinhu izvozvi zvipere vanhu vanoita izvezvi izvi hamufaniri kuvapa any sort of punishment nekuti haipedzi zvinhu izvozvi asi the capital punishment yamwari is blindness if someone akaba akabata chibharo akauraya just blind that person ndaitokumbira mwari kudai pakaita eye transplantation yekuti vasina maziso yayo vapuhwe maziso yayo vanoona vachiashandisa kuita mabasa akadaro then muchazozviona kuti munhu amabvisa maziso kana iri mbavha regai anoba futi kana riri bhinya regai abhinye futi kana achiuraya regai auraya ari bofu kudaro saka you have terminated the physical part yeevil than terminating the human life saka niki kakuita kakadaro kaya zvinhu zvataita sota saka sei zvisi kuitwa zvazvinenge zviripo vanhu saka mbomira sei chishuvira kuti pakaita nyika inoziva kuti umambo hwamusika vanhu hunofamba zvakadai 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 ndaitarisira kuti zviri nyore kuti ndikangosvika kune vakuru ndikavatsanangudzirawo zvinofamba zvakadai asi kusvika pari nhasi ndiri kuedza maengos ese kuti pamwe vakuru vachadini vachanditeererawo handiziri muvengi vavo asi ndizvinhu zvekuti hadai ndakazviwana kuchikoro vaiti paya kwaakamboenda akadzidza ndofunga mwari wangati kuti ndisaenda kuchikoro kuitira kuti vaizofunga kuti kudzidza mabhuku akaakumupengesa mbe ndokaonawo dofo richidzivawo zvimwe zvinhu zvokuti zvinotogona kubatsira nyika saka yanga iri chiyiro yangu yekuti zvimwe zvinhu zvinoda kusvika kune vene vazvo vatungamiri munhu anogona kufunga kuti no ndandadii kuti ndingodini ndingotaurira hangu chero wandaona kuti adai pane zvimwe zvamunogona kana imimi zvandakutaurai pane zvamunogona kuwana imimi maererano nezera renyu nepamunogumira pane zvinogona kuti zvingowanika munhu mambo neumambo hwavo zvekuti ndikakutaurai zveumambo hwacho imimi sezvo musiri mambo munogona kuora zvisina kana basa asi kuna mambo zvinogona kushanda saka there is always the right message to the right person inei kana zviri zvemweya handi kuti unongoti munhu evdk ndito munhu dai za zvakadaro ndifunga pane umwe wandakati wandaitogona kuti dai angadai akangoti haiwo utori raiti zvatodi nyika yatodi yatobatsirika saka vanogona kuzvinzwisisa masimba acho havana vane masimba poita mabarriers zvekuti inini kufunga kwangu chaiko chaiko handisi kupa mhosva kumunhu pesinawo kuti zvichiri kunditadzisa kuona vatungamiriri angava ari munhu pesina ndiuziva kuti satan the devil knows kuti the moment ndikaonana nevakuru africa yanaka zimbabwe yanaka nyika yanaka saka satani ndiye ari kutondirwisa ineiwei kunyange achishandisa nekuti mwari vanoshandisa vanhu ka satani anogona kushandisawo vanhu kuti vangoita zvimhenga mupini kuti ndisasvika kwandiroranda kuti ndakatombotaura kuti nokana muchityira kuti ndiri dangerous kuti ndiona vakuru ndisei malege ions kana even mahandcuffs acheyo kana muchifunga kuti muhembe mamwe neche iwould even go ndakadaro makandiisa malege ions neche ndombonotaurawo nevakuru kuti no ndimi mune kodzero muno muafrica munomu yekuti musumudze mwenje unogona kubatsira chi unogona kubatsira africa nokuti africa ingori muuranda nokuti macolonizers tinogonawa takadzinga chi takadzinga miviri yavo ikaenda asi system yatakainherita iri kutiraramisa so
was never meant for Zimbabwe and not Africa. But it rungu kubera iso songoti yes tongo daire. Saka mirushota saka panduru kanganisa ni papi nduru raska papi. Right, muri papo vachipanga ndikubate murungu. Ndinoza mataura maita imimi muchiti muchibva ku Mozambique. Makauya makapfeka jira re black and white. Ndingade kuziva kuti hazvina kuchinja chitendero chenyu here pari zvino tingati muchiri kuenda kupostori here kana kuti makuita zvechivanhu. Amen, ndinodaira ipapo. Izvo zvega zvakatotanga kutoshamisa vabereki vangu. Asi chokwadi ndechekuti nhaka yebasa ramwari kana ndichida kutaura nekuziva kwangu chitori chipo chevabereki vangu nekuti inini handifungi kuti ndakambosvika pawaisvika kunamata. Saka ndinotoona sekunga mugove wavo ndo wakatozouya kuno nekuti ndasvika vachiona jira iroro zvavanga vasikagamuchiri asi sevanhu vainamata vakazvigamuchira. Ndinocherechedza baba mukuru vangu vachinditsanangudzira ndiri kuvatsanangudzira fambiro iyi vakati manangu mashoko auri kutaura ndimwari. Mashoko iwayo ndinovacherechedza netsanangudzo yandaiva ndichipa. Saka vabereki havana kuzvipikisa izvozvo asi matsanangudziro amaitawo ndakatozvionawo ndega kuti iri chire hariiti manje pachitendero chavabereki zvokuti ndikazviona kuti no kana inini ndakanangana hangu nezvinina ndakanangana ini ndo pandingashandisa iri kana ndiri kuenda zvavo kune ravo regai nditeedzere zvokuti izvozvi ndinayo option yematsanangudzo yekuti kana ndichiendawo pane vanobvuma kuti jena iri ndo rinotoshanda ndinotongoendawo ndakadaro kuti ndirege kunga ndiri kuda kuisa zvavasinganzwisi pazviri. Asi kana ndapinda kurudai kuti ndinge ndapinda munyaya chaya chaya kuti tauda kuedza kuti vanhu vazive kuti chinonzi nyika chii yakabvepi iri kuenda kupi iroro ndo rinoningirika rinopedza zvokuti kana flegi yangu yandakadhizaina yakanzi thy kingdom come ine mureza iwowo weblack and blaza wacho iblack and white nekuti ndo nyika kana unity inotaurwa iyi zvokuti dai United Nations yakasvika palevel yekuti definitely we are now United Nations tobva taita United Nations because there is no point yekuti tirambe tiri United Nations in plural istati auya kureti ingafanira yaka kuti yapa single kakuti United Nation inotofanira kushandisa flag iyo yekuti whether you are black or white we are all human beings mindvesevhere nyika inenge yane runyararo ipapo nekuti the battle iri ipapa pachiedza zvirikupikisana. Saka zvechokwadi kuchitendero ndakazoedza kuti regai nini ndichidini ndichiita hangu chiri changu chitendero chekuti iro gaone ramabvunza erinogona kushanda ndokuita inonzi mapipi. Mapipi ingori abbreviation yandakada kushandisa serurimi runozikanwa rwechirungu kuti Messiah's Apostolic Prophetical Inspired People's Institution. Ka institution kawanhu vari inspired nezvinhu zvamwari ingori tsanangudzo ndikati ikokoko pamwe ndingadini ndingagona kuwana vanodini vanonditeerera wonzwawo kuti mwari vari kumboda kuti tizviite sei ndokubva ndadaro but sekutsanangudza kwandakaitawo kuti haina kuzonyatsoenderera mberi chechii neu ndakaona kuti kana zvandinoimba zvichinzi politics hazvitobvumirwi munyika ko kuchizoti chechi nevanhu chaya ndikatobva ndaona kuti vanhu ndopera kusungisa vanhu vachizorusungwa hamusi kuita zvamwari muri kuita zvenyika ndobva ndati aure saka kana ndikaenda kunyika kwacho ikoko pamwe ndikaenda ndaakuti olright im a politician maybe vanogona kurecognisa kuti aurit pamwe chiuya kuno ndakanzwa kuti waya politician ndinotoshamisika kuti vamwe vanotochemerwa unzi dai wauya kunoku kana ininiwo mukana iwowo ndinotogona kuche ndaitofunga kuti mukana iwowo ndinotowanawo nekuti kana pamaelections akapfuurawo ndakatombo kuti regai ndimbozama kuti ukazviitako ndiri independent kudanga mvura uko ndikatoona kuti ingarwisi rwacho unotogona kutsikawo mvura yacho ndikati saka zvinoita sei kuti wandishedze kudai saka ndaitofunga kuti pakatoitwa polar dam ndakatomboedza kuzama kuti saka kana pane mukana wekuti vanoita zvematongerwo enyika pamwe ndichangozova pachipanga chibosvikaiwo kunotinzwe mune kapati kenyu kune yake kari kayakasati katombozikana inewe kotoona mukana iwowo hapana asi chokwadi chaichaizekino ndizo there is a part kuzekino the kingdom of god on earth
Muri Zimbabwe tirimo muchirongwa another level. Semanzwiro amurikuita semaonero amurikuita tineye mumwe mukuru kuru munyaya dzezvemimhanzi muZimbabwe. Tina baba Hosaya Chipanga. Kwacho kwacho. Ndofunga muri kuzvinzwa zvavari kutaura. Ndaimbonzwa vanhu vachitanzi Hosaya Chipanga ndi lecturer pa University of Zimbabwe. Shoko iri rakatendera zvikuru. Marakambosvikawo kwamuri here? Aiwa, vanhu vanondishuvira zvakanaka. Ndofunga vanotarisawo zivo. Ufunga kuti ai haitwi nemunhu asina bhuku. Pati ya mse nditori lecturer kune zvikwa mwari ku university yekwa mwari hawo kundiri lecturer. Aiko dzenyidza ndikwani ndiri dofo. Tichida kumbonwira mvura baba Chipanga toda kuti mutirwere kamwe. Kenziyo dzenyu dzakanetsa. Ndingati kakati netsei zvandorangarira. Ndikamwe kuti kare kangu ndakanga ndisingazive kuti ndeipiko fuma huru panyika. Ndaifunga kuti pamwe kuwa nemabhizinesi mapurasi pamwe chete nedzimba. Nhasi ndoziva fuma huru panyika. Fuma huru panyika mukadzi ane rudo. Mukadzi anokuda munhamo neurombo. Indio fuma huru panyika mama ndodada newe pandino tamuka newe watamau pandino tupa newe watupa yoga mwaza mai wangu ndoimba newe chokwadi. Sandati ora zvauti itori mhari dzone kuti vanhu vari kufunga kuti zvimwe zvese zvavanga vana kana dziri ndege kana kuti ungaita chitima vanofunga kuti inopfuura mudzimai pakukosha. Bati chokwadi ndechekuti hapana chinhu chinopfuura mudzimai pakukosha kana ukava nendege gumi kana chitima. Unozviona chete musoro unotanga kurwara. Ukatanga kurwara chete ndopaunotangisa kuona kuti ndege yesu haipindi muhospital. Chitima chipindi muhospital. Madam ndiwo vanenge vari pa. Ndiwo vanenge vari paside pavo. Uchizofunga kuti ndega imboti chimbojeti porridge kuti chimbodairaire. Uchizofunga kuti no. Saka tikanyatsoiwa ne that regard yekuziva kuti panapa ndopanese. Then zvinhu zvinodini zvogona kudini kuti fambira zvakadini. Kuti fambira zvakanaka. Saka. Kuvanzwa Andrew. Ehe. Kuti kuka dzimota kakwa akakana baza ka. Mpfuma huru ndiwe. Nhasi chiera vagonerwa, vagonerwa. Kuti iwo ndopfuma huru. Asina ichera. Ndingade kukubvunza iwo. Ko sevana chiera muchinetsa muri pfuma huru. Ah, ko pfuma huru inongoita easy. Muri Zimbabwe kana ndichiona chiera kamwe ndozvinongoitika mazuva ano ndongoti ndikaona chiera ndobva ndafunga kwamusami. Vana chiera zvavanozombochengeta iva. Tiri muchirongwa another level. Nhau iri kutaurwa nababa Chipanga wainzwa. Muri Zimbabwe nyatemu kutiliezo kuti abanye nxasi abanye abahlabeli abahlabelayo nxa bengena kumusic babe befuna ukuthi behlabele phela ukuthi sikholise. Abanye behlabele phela ukuthi bibona labo bekholise but ayisezi ukuthi lapha ubaba uHosaya Chipanga ukuthi yena wangena njani ukuthi ezihlabele. Ukuthi ezihlabele ukuthi yena wayefuna ukuthi abantu phela bephenduke etshele ilizwe ukuthi hayi phela kwinokwenzakalayo kunokozayenzakalo elinye ilizwe lingangalo ukuthi hayi sihlale emhlabeni kuphela kodwa kuleyinye indawo esizahlala khona indawo ejabulisa engafani nalapho esihlala khona. Asi ndiri kuona pana baba Chipanga pane zvidzidzo zvakawanda zvatiri kuwanapo. Munhu akazviinspire. Baba Chipanga, hamuna kutiudza imimi kuti muchipinda mumhanzi vaimbi vamai yemurande vapi imimi? Ndingati
kana tichingotora pakupinda music ndakafarira nekuti inini waimbi ndakationa sebasa rawo ndakationa ini sekunga inini ndangoita muenzi mubasa rawo saka ndakawatambira wakanga watotanga wacho ndakawatambira kuti ndio watondipawo imwe platform yekuti ndigone kuparidza nenzira yawakadini yawakatanga nayo saka ndaivagamuchira zvikuru sandichizoenda ndichinotarisa dzimbo dzavanenge vaimba zvekuti ndaitarisa dzimbo dzavo kuti apa rumbo uru ndoona kuti runogona kukwanawo here muklasi yangu nezvandinoshuwirawo nedzimwe dzekuti ndaichitogona kuona kuti inogonawa iri yekungoti vanhu vafarei haina chidzidzo chatingagona kuti tiisa apa saka ndingangoti inini ndinenge ndakaita sekunga ndirimo but ndichinga ndino nga ndiri kritiki yevamwava kuti havasi kuuyawo kwangu anenge aimba zvinenge zvinouya kwangu kutobva tamutika yeyeotora namba 1 kuti apa saka amaitika imimi muchisapa namba 1 mukuimba kwenyu ndiani ndingangoti masongs zvavo ndingati handichanyatsoziva kuti pane masongs api neapi zvavo andingagona kudoma asi ndinodayira kuti the late Oliver Mtukudzi Thomas Mapfumo the late Chamunorwa Nebeta neomwe wakangodaro masongs andinongogona kupira achagoni zvangu kuti ndingati iye akati but vanhuvane mazova imboni ndinosipai kana the late Matawere pane masongs awa andinobata kuti iyi yauya kudivi kwangu iyauya kudivi kwangu saka vaimbi vakati vandei zvavo handingovadi wholesomely kuti nekuti vaimbi kwende ndinenge ndinobatwa nekuti apa hano apa muimbi adini apinda kunoko ndotarisira kumharidzo kunoko saka generally ndinoyemura nekuti ini ndakatopocha mufield yevaimbi maybe ndingati handisiri muimbi ndiri muparidzi oho saka nziyo maingonhonga apo neapo muchiona kuti akagambo kanopinda muway of thinking yangu sure tiri ipapo paway of thinking yenyu makati imimi muruda kuivakira imba pamusoro pegomo chii chakakupai kufunga kambuika kaka ndafunga zano kuti tiwake musha wedu pamusorosoro pegomo kuti kana wokwidza mitengo vanokwidzira vari pasi sarei tiri mudenga kana tichinge toya kuzotenga ndakafunga kuti inini kana takatarisa nyika nhasi uno unoitarisa kuti iye yatiri kuchema naye kana munyika medu tiri kuchema neikonomi kuti ikonomi haina kumira zvakanaka saka ikonomi ndiwo upfumi hwenyika saka upfumi huri panyika hune varidzi hwavo saka yakava nzira yekuti ndishandise dimikira rekuti nyika yeruzhinji ione kuti panyaya yemitengo apa ndo patinomanikwa napo nekuti vakapfuma vane upfumi hwakahubata ndio vanogadzira mitengo zvekuti kana mari yako chaiya iri muchikwama wakatovhara zipiso unongonzwa kuti yadonha irimo but ukavhura irimo hapana yadonha asi inongonzi yadonha achatotengi vozoona kuti saka zvinhu izvi inodonha seiri muhomwe mangu ndakatozvimba zvese izvozvo ingati mari yakavana mbuya vaitocherera mugaba ikatocherwa mugaba iri pasi pevhavo yotonzi yaito isina kumbo akafugura pasi ipapo achiuya achishandisa kuti idonhe ndiyani yaifanirwa kudonha yavo yavari kudini yavari kushandisa iiya iri kusekureta ndiyo yaifanirwa kudonha iye ndakachengeta haidonhi nekuti ndakaichengeta asi vobva vazoona manje kuti no chinhu chatingati chiri mentali asi chakaita kuti vanhu vadini vafurirwe kuti chive china acceptwa kunga chinhu chiri practical yeti hachisiri physical hachisiri practical is just a theory or mentally vanhu vobva vatoaccepta kunga zvino exista vobva zvatoita kunga zviriko zvoti ukadzoka kuti inflation yaro ndikabvunza kuti zimhuka rakaita sei ndimbonosangana naye nini fair inflation yatindirwisane nayo kuti iwo unombonga wazobva nepi waakuti chingwa chedhora madhora mairi todonzwa kuti wapinda papi nekuti koroni yatiri kurima mumunda umu mudzidza chadzina kumboshanduka kubva patakatanga kuijaka koroni saka iwoo value yako inozouya papi yawawedzera iyo koroni ichingorema zvimwe chetezvo chera
Kuluma sizwe. Ah, bule Zimbabwe ngethemba lizwa. Sivila angikwazi ukuthi ngichasisele ngithini kodwa hayi ngamabala amakhulu ngi like ah angikwazi ukuthi ngilitshele. Alright, baba Chipanga, tichendera mberi chirongo achimbotiimbira iyo kambo ikakaka kekuda kuvakira imba pamusoro pegomo muchitiza kukwira kwemitengo. Asi munopadzika chete kana nzara yarova. Apo zvimajenda pandakanda chifunga kuti vaze kuti kunoda kugadziswa ndouko kuri kubva chi kuri kubva mutengo kwete kuti waramba wachiteera because ivo zvinenge zvamatsanangudza ndezvekuti ipapo pacho havanoti kugadzira size kuti vasvike pocheti wakati uyapo nechitundu mutsere mutsere hamunototunuka mese kuenda kumazi ikoko ndouko kwidza chete right timbire wakambekaro mama ndafunga zano kuti tiwake musha wedu pamusoro soro pegomo kuti kana wokwidza mitengo anokwidzira vari pasi kana tichinge touya kuzotenga toita zvemutsere ndende zvingareruka mai wemwana zvinhu zvakura haitarisa kuti kamutsere ndende apa nekuti kana uri pamusoro kuedza kuti zvinhu zvikareruka munhu wese iaffordable yekutaura kuti zvinhu mitengo ikaramba iri iri affordable munhu wese anogona kuwana tese tinoita access kuzvinhu zvakadaro izvozvo saka madimikiro ewandinogona kushandisa ndeyekuti mamwe acho sezvo risiri bhuku kuti ubva wati idyodyo otherwise ivo kana vemabhizinesi wacho havasaizondishedza kuti iwo uri dzembana wari kutaura kuti iwo uri kutaura kuti tiri kudhurisira vanhu zvinhu ndotoita ndatomutsa chimoto navo futi kuti saka unoda kuti isisi tirarama zvinhu tikutengeserei mahara unoda zvemahara here karode robotu shaka zvimwe ndikaita sika katuni kuti akwira ari pamusoro pegomo pamwe wanga tsongofunga kuti iyo mitengo ino irumbokwidzwa nani nekuti obvious mukaona anokwidza mitengo ka iye wacho atori pamusoro pe price inoti kana chingwa chazi cha $5 ziya kuti akakwidza wacho ane enough $5 to afford chingwa icho chomazuva ese achingochidya chete nekuti dai anga asingasvikiwo asiri pa above that asa izokwidza mitengo paasingasvii aizoda badyike chikwama saka mukazvitarisa ndozvinobva zvauya kupupura kuti isi tiri kufunga kuti takasununguka weya independent asi matomo enyika yepasi rineri akabatwa nevane chikwama ya saka vane ikonomi mumaoko avo ndivari kukontrola pasi rineri so panoda kutsvaga weye kuti kana iwo wasi kukontrora ivhu redu upfumi huchibva muvhu tingatadza sei isisu kuti zviraramire takatarisana nevhu redu seti tirege kukontrorwa ku nekuti irimoti yavanoshandisa kuti kontrora zvo rimoti yavakakireta wakaona kuti tikakireta this monetary world we are able to control nyika nemadira atinoita we shape them nesaizi yatinoda kuti imigumira yapapa neremoti yavayona saka tikaziva remoti iyoyo kuti tinoita counter sei unogona kuona tichidi tichibudirira nepamusana pekuti upfumi hwemunyika hunobva muvhuredu ratiinaya patozochaiwa kuti nga nyika yakapfuma wazoona madiamonds akabuda apa goridhi vana varikungochera kuseri kwemba goridhi richikobuda kudairaira but vana vacho vari kungotambura uzozona kuti handipo pane mhinduro apa izvi zvinotipfumisa izvi zvinotipfumisa asi pane wakabata matomo wakazvichinjinura kuti zvingovaone monetary level yekuti wagone kushandisa remote yavo kuti hano iwo wauda kusumudza musoro dhora rako ungariende pa50 cents Which means unako asisina dola chero. Unako chine dola iwo. Asi une 50 cents. 50 cents. Yapa donetsa? Apa mariri mumwe mako. Uri kuti ndine dola. Apa yadon. Yadon. Saka which means iwo paona ngo ina $100. Ndinge kwa dona $50. Kwa kwa dona $50 une $50 mumwe. Kuti zvamuri kuti ndakatomboshuira pamwe pane nguva yakanga yanzi Zimbabwe haisina chi haisina mari yayo ndakanga kudai zvaibvira kuma ndakanda funga kuti right this is the right position manje yekuti Zimbabwe kubva ipapo tamboona kuti yati isisa hatisina mari yedu yatiri kurarama nayo asi nditeure kuti kwakaita marinda mangani vanhu wakafa nepamazuva ati hatisina mari muno kana zviri zvokuti mari ndiyo inotipa upenyu panguva yataiva tisina mari kungadai kuchine mupenyu here kana takambosvika ipapo asi takatiri survivor even to this day saka nyaya yekuzoti angatigadzirewo yedu kuti itimire kudai kwakazenge kwauda kuti ufunga kwautoti ipapa ndo pakadhini kana satani satani kana akadhini kana Zimbabwe payakati isisa hatisina mari yedu yatiri kushandisa ipapo yakarova satani nembama ipapo sanzwa pfanhu wauda kuona
Kuti iwa vasina mani saka noti inenge yashaya pekutsikinyana apo. Mhm. Saka vanoramba vachiisa mamwe mascrews kuti imi murealize kuti hano tikanga tadai so ndo zviri right nekuti unotofanirwa kuti ubvumirane na Satan kuti no mari ndiyo inokontrola upfumi. Ukaramba kuti mari haikontrola upfumi ndine tunhu twangu. Unosangana ne punishment zoti otherwise Zimbabwe nyika yedu Zimbabwe kutaura chokwadi pamberi paMwari is a victim. Yekuti yakatovictimizwa but inogona kungati akuzoti internally tauzongoshora nhiki ndiye adai nhiki ndiye akanganisa nhiki but kana nyika yakasarudzwa kuti iite chimwe chinhu bharara inofanira kufamba munochamutsika kuti why us tokuti see Zimbabwe yegega see Zimbabwe yegega takarasa direction kuzvona nokuti takarasa chivanhu chedu takarasa ipapo ndo mushonga chete zvekuti kana dai tikafunga kuti kungaburuka ngirozi ikauya nhasi kuinherita system ingori pa votogumisana kuti haisiri yaMwari ngirozi yaSatan ndikomzana pekuti kana isina kuchinja gwara racho hazvishanduki ndinotondera rimwe remakore ndichishandira mamutare kwa makambo sumudzwa na president manga masvika kapa vari majapa. Ehe ndachisvika manje patakasungudzira papapo ndakachiti rundo zvazoita president ndaomorosa wakudai ndichachizoreziuyaka kuchi kuofisi tichizokurukura kwakaenda mbwando kwakaenda shuro. Manga maimba kambo kekuti chizviyaka makaimbira vamugabi kambo aka ndingada kubva ndapatsanangudzo yaita vanhu vazhinji havana kumboona kamboika kako vazhinji vanofunga kuti ndairumbidza president asi chokwadi chada kutaura semadimikira ndopandaitaurira president zvecorruption yadai kuparadza nyika nhasi ichikutotanga andatoti vamugaba vane munyama kupuwa mhosva isiri yavo zvinhu zvaoma mukati gushungumatirasa pawaiba mari mubhangi wakanga watumwa nani upfu muchiendesa kumosa wakanga watumwa nani dhiziri kupuhwa wotengesa wakanga watumwa saka inini ipapo pesapo vazhinji wakangotarisa kuti abhiga mudhara kuti mudhara apuwa munyama ipraise song but mukaitarisa iye ndo song iyeye ndauti nhasi ndinotoregreta kuti song iyeye ndiye nenge yakabva yati ndivharidzirwe mukana una kuti yakaswerana mudhara wanotitengesa ndandirikutaura dhizi riri kuenda uku chichi zvinhu zvode corruption mukaiona ndopa yanga isati yatekeshera sechi sezvairi zvona ndofunga muri kuvanzwa baba Chipanga ini ndingade kukutaurirai mhuri yeZimbabwe kuti mazuva iwaya zvakare ndaishandira mamutare kambo kawawa kanotori kechokwadi nerimwe remazuva ndakati munyika muno manga musina kana chekudya upfu huchinetsa kuwana ndobva ndasvika paborder paForbes border post ndikaona mazigonyete muZimbabwe ari kutakura chibage akananga kuMozambique ndikamafirima ndikati ko chiku chiri kumboitika nokuti ndaitadza kuzvinzwisisa ndofunga vari kutondera zvakare ndakaburitsa ndakaenda pa GMB yemamutare manager ndikamutora achitiza nepama window chaipo akabuda nepa window anzwa kuti neshamba asvika ndokutiza tikatomufirima achibuda achitiza nhau iyoyo kuti ko chibage chiri kugwenda kupi zvichireva kuti panga paitone huori ende handidi hangu kutaura mazita kana kudii ndakaingwa usiku kumba kwangu zvikanzi nhaiwe wakutaura zvechibage washaya nyaya here hausi kuona kuti imotokari dzablaze here idzi ndikati wo ndedzenyu sorry handasina kuzviziva ndikanzi chisiyana nayo ndokuudzai kuti chii mhuri yeZimbabwe ndakanzi mari yedrink yaive about $20 hakusi kuti ndakada drink asi kuti ndakakoniwa kuti ndochidii ndo mashefuka asi ndo zvaitoitika muno munyika yeZimbabwe vanhu achifane nzara upfu uchienda kuMozambique ndoda kukumbirai baba Chipanga mumboimba futi ka one kamboikako kecorruption ichirimo corruption muZimbabwe yakazara chokwadi ichirimo saka ndakazo dzoka ndoimba kadati modify kubva pana gushungu paya pane kakabva kakumakisai izvozvi ndakadzoka ndakupinda neumwe muto wekuti mushonga nehori
zvino shanda zvimwe chete zvinongosiyana pakuti pashandiswa chipiko mishonga inoshandiswa kuvhiringidza chokwadi uri unoshandiswa kuvhiringidza chokwadi zvinongosiyana pakuti pashandiswa chipiko ukafumura mishonga chenjero tanga hondo ukafumura uri chenjero tanga hondo zvinongosiyana pakuti afumurwa ndianiko ndolete album yangu yandakabva kuita apa ndirikungotsinhira tsinhira uri wacho ndinoyama malevels asi ndinotondera pane kambo kamakazo buritsa futi kanhu kambo kakabva kanzi aa usai chipanga akutimba mudhara ndicherechedzei kuti kanga wakari kapi nekuti nzwire yevanhu neyangu murongi zvinotisiyanei kambo kamuri kubvunza imimi kanonzi faro maiimba kuti chii pana faro zvazvinoita ndezvekuti sezvandatsanangudza maziva kuti inini ndinoimbira nyika handiimbiri munhu ndakazvionaii kuti dambudziko redu izvizvo ratiri kusangana naro muzimbabwe munomu harisi kubva muno muzimbabwe asi riri kubva kune avo vanga vakatikoloniza vanova ndo vana faro wedu istamukenani faro odini faro otitevera ipapo saka ndatora mazwi vavo ndichiimba saizvozvo ndakatarisa ndichitarisa senyika kuti sei tiri kungotambura istavo mukenani ndikazviona kuti faro wedu apa kana ndichidaro ndairewa kuti mabhunu kuti vanhu vazive kuti ndokuri kungobva matambudziko edu saka pakuimba paya manje vamwe vakazobvawo kugadzirawo twatowa nafaro manje zoti ano azodai azoni asi ndaitoimba chii takananga kenani tichibva ijipita nzara mugwenga yatibaya nyota makumbuta yaora nehanda nyakasikana mosisa madiamonds enyu chaminukawo mwaya goridhe kuti wana tirarame nhamo yasara ndiye faro faro watishungurudza saka apa kuti wachiona kuti madiamonds tinawo goridhe tinaro saka sei tiri kungotambura kuti wachatora faro wandiri kuona iwa wakugadzira tovatora nebva yako inobva yangotaura kuti ndine shabhari kuta kuti ndine shabhari kwautonewani kwautozvigadzirisa ipapo kwakutozviisa futi paunofunga kutodaro but otherwise ndaitotaura zvekuti nanhasi unobva ati song kana kungoimba ine uremu wachoyo nekuti kwataiva takakolonizwa ndokurubva matambudziko edu iye nekusvika iye nhasi tichitaura kudai ichokwadi here kuti makapiwa imba napuresident nekuti ndinotondera imimi muchigara kudanga mvura ndinotondera zvakare muchigara kuchitungwiza nhasi ndasvikawo pamusha ndo misha 3 yandiri kuziva makapiwa imba napuresident here vamugabe nguva yamakaimba kambo kavo shuwa mazuva otaura rungano kwandiri hausiri wega watanga hama yangu kune vanotonyatsotoimbisa vamwe itoti vamwe havasi kutotiimba ika vatoti nemotokari zvese asi chokwadi kana zvakaitika zvinhu izvi ndofunga pana akatora imba yangu nemotokari yangu nekuti handina kana upiwa kana chipeneti napuresidendi kunzi kana wabayiwawo zvotumbu rako mudzwa handida kana kumbotosvika ipapo kana yedhiringi zvayo saka kana wakada kuzama kuti wazviiteka ndofunga dai mukambotsvagatsvagawo ndizopane munhu aritogara mumba yangu so ichingozosai akapuwa imba dai muchakabva wachibuda itomunobvunza ndi wakandiima mukana ndizo wakatya ndofunga wakatya kuti ndozobvunza kuti imba zvandisina imba yakazofamba sei ndizo vaitya kuti zvogorova zvafumuka kunzi imba yako yandakakupa wakaiona here saka zvese hapana chinhu chakabuda saka hapana chinhu chandakambopuwa kubudikidza nekuimba ndingatoti kuimba kwangu ndakatoita more of a victim than a star mukuimba kwangu ndiri more of a victim pane kuva ndiri pamusoro pemusic yangu orit vachipanga ndinofunga ndakasika zvikuru kutanga kuongorora nziyo dzenyu hongu tichaenderera mberi nekuongorora dzimwe nziyo asi mataura imimi kuti makajoina chikwata chamakakumbira kuti ndipote ndichiimbawo ndokubva mapinda muchikwata ichocho ndaida kuzoziva pamakazotanga imi kuti ndaane chikwata changu ndirini uyezve nanhasi mubhendi iroro chiripo here tingade kuziva zvakare vamwe vari muchikwata ichocho vakomana vazhinji vacho amaleti akanga asara ndingangoti akatoshayikawo ino akatoshayikawo iro gore rineri anga akugara kuhopuli gwara roko ainzi mike ngwenya
ndo vanagwenya mbira wangu kutanga kundirikruta iwo ndinofunga ndiwa ndirocherechedza iyeye pamagitarist kuti ndianga asara vandaiva ndiri kuziva vamwe vese ava handichamunyatsomboziva kuti vari kupi nekuti magore avana yaitonzi livestock band. Livestock band. Imimi chikwata chimbva mazvichipasita rekuti chii? Inini ndakazotiwo ndiri kushanda nawo pazoita umwe mukana umwewo businessman akati tiri pacontract yekuridza pane imwe nightclub. Sikanzi, ah, iwuru ndishamisa munhu wemagitara asinganwi doro asingaputi fodya. Nekuti tsika yeupostori ndiye yandakabva ndangoratidza ndiri ipapo kuti nekuti vazhinji vanotarisira kuti vanhu vemagitara vanofanirwa kuputa mbanje nekunwa doro inewei pachakati ah. Iwo wandishamisawo pawaimbi wesa zvese zvaunoite unongoenda pastage apa uri so boss nokudhakwa usati ah watondishamisawo iwo. Saka vamwe vangu ivo vakomana ava vanga vachizodhakwa majore. Saka muzvina business akabva ati no iwewe vakomana ava ndaakuvamisa nekuti vari kudhakwa. Asi iwo mupostori ndaitonzi mupostori ndo ranga itori nickname yangu iwo mupostori ndaona pasina mhosva yekuti ndikudini ndikudzii unogona here kutsvaga vamwe vanhu vangakuridzira iwe uchivaimbira kuitira kuti ava vakomana ava vadini vasiyana havo nebasa because vari kudhakwa. Nyaya yako yokudhakwa iye ndiye yakaita kuti vakomana vavo vabviswe basa. Ndobva ndatanga kuchirikruta vakomana vatakarikruta ndobva takapa zita iro rekuti Broadway Sounds tiri kutora nzira yakapamhama kuti tatitarisira mberi kwatirudini kwatiri kuenda kuti ha zvinogona kuzaruka. Ndopatakatangira ipapo kuchibva mulivestock muya umu kwakuchichiita Broadway Sounds. Nanhasi chikwata chii chinonzi Broadway? Takazoti ndatifambe fambe nekuona zvekuti kujiswa kwatakaita ururimi rwavachena ivoku vamava kutomboti neu ndakazoimbazve pamwe ndichiti sei muchinamata nechirungu iyoyo chechi yakazara vanhu vatema vamava vakazoti ah Broadway Sounds chishona here ichocho kana kuti chingu ndikaona kuti aiwa vavarire nechinangwa chandinoda inini imhari dzokuti isvike kuwanhu ko ndikachingoti Broadway yacho yesinzi vati chirungu ndochingosendeka ndochingotaura hangu kuti tiri paridzi weshoko chinova chii chinangwa chingori chimwe chete. Saka ndakatozobva ndachinjinura nekuona kuti vanhu vanga vakutarisa kuti sei zita riri nechirungu inini ndichiti vamwe vari kuparidza nechirungu ndisingashandisi chona. Ndikati ah, kune vasingakazive kambo ikako tokumbira mumbovaimbira mbichana kambo ikako ndo seiko makomborero akawanda kuvachena asi isu vana vevatema Jehovha tichimunamata. Seiko makomborero akawanda kuvachena asi isu vana vevatema Jehovha tichimunamata. Chechi yese maZezuru, chechi yese maNdevere muparidzisika nechirungu makomborero kuvachena. Apa ndaedza kutsanangudza kuti language ikasvika uku mwari anobva afunga kuti no ari kutaurawo murungu manje. Saka chipo chinoende kukategori iyo nekuti in other words ngati God is blind to be able kuti asasarudza kuti uyu ndewangu ti anongonzwa. Saka akanzwa izwi rechirungu anobva afunga kuti hano ndokurudiwa makomborero acho. Saka anochienda ikoko manje but tikachema tinoti apa ndaitaura kuti kana tichichema nezvedzinza ngatichema zviri zvedzinza. Handina kureva kuti chirungu chakaipaiwa mutauro unogona kutibatanidza but kana zvasvika paudzamwe kuti tiri kuda kuchema zvakafanana nokuti tikati tinopira midzimu yenyika ini tinofanirwa kuti unochema nerurimi rwambuya nehanda tichiotsanangudza kudai kuti panoti tinochema nerwarudzi ubva ushayi kuti ha kare midzimu yacho ikadayira abere kuti inenge yakabva London here kana kuti yagara iriye muno. Muri kuzvinzwa muri eZimbabwe iwo chimbo chenyu nanhasi uno ndingangoti vanhu vanongonditi neshamba unoda zvechivanhu unoda zvechivanhu but chokwadi muri kuchinzwa kapa kuti iwo tinonoparidza nechirungu hapana kana hwana ari imomo asingazwi chishona uyezve vamwe vachiparidza neshona kudaro anenge aine mupirigiri ari kutaura kuti neshona utotadza kunzwisa kuti ko zviri kufamba sei shona yacho kakashoma kuinzwa tinongonzwa chirungu isusu hedu takanzvengwa nechikoro wotongona kuti denga handicharipinde panapa. Regai timboita tichinwira mvura. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nasi tiri pane rimwe level.
Right baba chipanga kuendera mberi kwati kuita muri Zimbabwe nechirongwa tingade kuchinzwa kuti muchikwata chenyu chamuinacho nhasi uno chakakura sei. Ya chikwata changu hachina unyanyo kukura munoziva sendima yakangomanikwa manikwa unongoitawo izvo zvinzara nzara izvozvo zvokuti ndingati ndiri mukomana wandati garei naye kwenguva yakati kuti anonzi Willard Matsiya pozoita Augustine pozoita Zabadaya pozoita Mike ndipakomana ndingati vakomana vemagitare varipo vatatu nevemadrums ndozoshaura vese ndo munomanikaland iya parizvino tese tiri kuno kumanikaland kunoku tichiendera mberi mhuri yezimbabwe baba chipanga tingade kunzwa kuti kubva zvamatanga kuimba kusvika nhasi uno maita maalbums mangani ya iko zvino izvi ngachava 28 zvokuti dai kusiri kuti 10 years down the line yandataura 1980 to 1990 pasina album angadai akatoti wedzerei zvino imhaka yekuti imwe nguva iyi yakaperera kumasingles ndokuzotanga ma90s okubudisa album. Tichiti isusu matanga rwendo rwemimhanzi kambo katingati ndokakatanga kunzwikwa kutambirwa nevanhu zvikuru karesa ndekapi karesa ikako kambo kandingataura inini kuti ndakatoita kekutoudzwa nevakanga vaona kuti kagamuchirika ndaitoudzwa nemamwe mabhendi because patakatanga kune mabhendi aiti kana vachiita mashows vaingoridzawo kana dzimbo dzevamwe vaimbe kudai pandakarekodha kasongu kangu kanonzi Muchaneta kari kasingo kasingo ikako ndakatonzwa nevamwe vakomana vaishanda nochedza pane bhendi rainzi Mbada Jazz Band vachiti murume uyu wakagara hako panapa hausi kuita mashows tiri kudya mari nekasongu kako munhengu mototitaura kuti iwo uiti mashows masongu ako ari kuhita uyo vaifamba vanga vari bhendi raifamba richiita mashows isati angogara tiri panzvimbo yemuchetsikanzi Muchaneta kanetsa Muchaneta kanetsa saka apa pana Muchaneta payapa sevhangeri zvandaiva ndichingoedza kuparidza ndakazoona kuti ndaitoti Muchaneta hapinde denga muri kuona ndaona manje kuti chakandimotivheta kuti ndinyore kambo aka Muchaneta ndekekuti ndichishanda panzvimbo pataitanga kushanda tichiridza ipapa ndepekuti panight club ipapa paiuya vanhu vaiuya ipapo vachizonwa vavava tichivaridzira chii tichivaridzira vachifara zvavo saka vaitoona mabhebi wana Muchaneta havari ipapo right saka pakazoita rimwe zuva rekuti umwe muchinda vatakanyatsoona kuti muchinda iyoyo airatidza kuti mari anga ainayo zvokuti kana kustage uko aitombopota aitombotitengera madrink mundoere asi anga achinyatsopoza mukati umunani naMuchaneta saka akazoti late kwauchichizouya manje kumarooms kwedu kwatairara sevakomana vebhendi zvikanzi izvo vakomana mungandibatsirawo here ndivanewo pekudini ndivanewo pekurara ichitizaisa kuti munhu uyu ashaiwa pokurara sei ubva achititaura stori yekuti ano hamusikana uya vandaiva ndinayo yavo ati haugoni kudini haugoni kurara kumba kwangu unless kana vatondipa mari yakati vei asi ndichifunga ndichitarisa so ndoona kuti mari yaakaparadza pane zvaanga achiita yanga ichikwana kutobhuka hotel ipo pataiva tiri kuti atogona kurara asi akauya aine mweya wekufunga kuti kana ndawana partner ndatowana shelter saka haana kuzozvifunga kuti abhajete mari yeshelter achitarisira kuti sinzi partner indaiwana yanga yaitomuti haano access yepekurara vatodini vateivana saka apa ndandakatarisira kuti uyo anga asi kuchazviita kuti anga achiratidzira kuti ari kuda partner asvika pakuti aakuda shelter but shelter haichabudi ndepamusana pekuti partner yaaifungidzira kuti inomupa shelter yaakuramba nekuti iri kuda kupuwa futi mari iye yatombospenda imwe mari ndobva ndatsoona kuti
this is cruelty. Mchaneta, asa ifano kudaru noti, ifano kukonsida kunoti, Maria Pere ya igona kuafoda, kutimuna hato dini, hato, hato badarembe ya nga gona kurara. Saka uwa utsinyo, kuti, uya asa kuchaitira kuti, aruda kuti, awa aini partner. Chaha kudapa, this time is now shelter. As a shelter here, I chawa niki manje nauti Maria is here per relationship, achifunga uti relationship is also provide a shelter, haa kuda pio kurara ma. Relationship yo veji te ayo, shelter futi ino falo barabu, ndao nauti no. Kunyange chiri chiwi, kuti kuita ufambi, chiwi kupambele pangwari. Asipane chiwi mkatimi chiwi. Ndakaona ipo kupamidhira kuti ufambi kana chiri chiwi unogona kuita futi chiwi pamusoro pechifambi chachevo nekuti kana muchanera achiti munhu kana kuti anga aine mari yake $1,000 waiparadza uchitenga zvimwe zvinhu wozomunyima shelter pekurara nekuti hausina imwe mari ndakaona huri utsinyi wekuti apa hautsinyi manje waitwa maikaimba muchitichi muchaneta wakomana apinde denga. Ukamutini no kuda zanzi tenga doro. Umutengera doro foja mchiputa mose. Uochi muti sisi ande ipumba. Unutka chitindi pe mari tiende tose. Yese ya umutengera doro watu kanganwa. Yese ya umutengera foja watu kanganwa. Muchaneta wakoma na pinde denga. Unafangira mundinaro kunaitikira buweko ndruparidza kutinu. Kunyange chiri chiwi. Asiti saisi chiwi pa msoro pe chiwi. Saka na ilo tutanga uto babadiza wana mchaneta kumabawa kwa chiwi kutinu. Kana muru utazira mwari msadabu. Saita dabu kiki utaza utapa watazira. Uwe wapabizira kutu utaza pa msoro pe utaza. Saka ivange resera nakabvana Roma so saka songika kanza akakaitisa ma bendi anga chiita ma tours mazo acho wachifamba wachiridzirano wachiridzana ma copyrights iwo akatoita mari akataura kuti ah muchaneta katiitisa mari zvokuti kare so popular ndakazoka tangu remix pa ma albums aripo nemhaka ye public demand kuti no dai mambotiisirawo futi kuti kuti kangodini kango survive kangoramba kachirarama zvokuti kana nhasi kuti kapari nhasi pama shows andinoita ndirogona kutongosangana nomwana kuti ah chimbotiroerai muchaneta because at least zvinongova cherechedza nekuti panga ma night club matinenge tirum zvinenge zvakangoona muchaneta vanenge vari kugova dika ivo saka kanogona kungorarama kugu yakareba nekuti vari kungonwiwa vakomana vacho vachingorohwa vachingorohwa tizoshaiwa pokurara tirimo muchirongwa another level. Yakwana nguva iyi amuri Zimbabwe ndozva kuti tikaramba chitaura navachipanga aiwa kazuva rese tutoda zuva rese kuti tinge tichikurukura vachitiudza nhoroondo yavo. Regai timboti parizvino timbopinda pamibvunzo yenyu yamunotumira muri Zimbabwe kumuimbi wenyu muimbi amunofarira. Ndine urombo kuti tanonoka kuudza imafanzi edu kuti tinange tina vachipanga patazosvika pamba network yacho iri kutiratidza kuti mibvunzo yauya mishoma nekuda kwenetwork. Network haisi kutiitira zvakanaka asi regedzai tichipinda mumibvunzo. Mubvunzo wedu kwamuri vachipanga wabva muhara wabva kuSouth Africa hanzi. Namba ndedze kuSouth Africa. Hanzi ndinonzi Rovambira paHarare. Ko vachipanga idea yenye kuita one man band. Makaironga sei uye what are the benefits and disadvantages of that? Ndichikwadi ane zvaona zvinhu zvisina kunyanyoita kuti mabhendi ava anoratidzika nezvakadaro. Saka zvitsanangudzo yandambopa kuti semuparidzi. Hamuparidzi muri vairi manje umwe angatoturikira saka ndozvinongoratidza kuti dai ndaiwa ndiri muimbi maybe ndinewo vamwe vanotsinhirawo sezvinongoitawo vamwe vaimbi but semuparidzi ndakagona kungotorawo gwara iroro rekuti zvechokwadi ndararamawo mumusic imomo ndichingodi ndichingoimba vakaona vachigamuchira shoko rinoimbwa nemunhu umwe chete iroro imhaka yekuti background yandataura yekuti imharidzo saka inogona kurarama kunyange ichingobva pane munhu umwe chete kusiyana nevari kuita zvebhendi ndichiita zvemharidzo kunyange ndirishandisa gwara rebhendi ndofunga awo ndopane mutsauko wacho ndisati ndaendera mberi nemibvunzo yekuvanhu mabva maunza mwe
mubvunzo kwandi ndirikuona vaimi vafana vemazuva ano kana vari pa stage vanotedzera dance yenyu. Munoti kudini kutedzerwa dance? Aiwa ndinotozvifarira nepamusana pakuti ndinotoona kuti kana chinhu chayamurwawo nevamwe vanenge vaona ka uniqueness zvirimo mukuti izvi zvinongoita kuti tingochidobi ichocho ndinotoona sepembedzo kana sekurudziro kwandiri kuti ano vanhu vari kuimitatawo zvandakadini zvine zvandinoita saka ndinotozwa kukurudzirwa zvokuti kana dai mangwana ndikafuma ndisipo ndinototi pane vandasiya ndatemera temera nyora dzacho vanosara vachingochovha ndima ichienda. Ehe. Uyu wabva kuna anonzi Nyoni ari kuSouth Africa. Hanzi nziyo dzamunoimba dzine chokwadi chizhinji uye dzakaimbwa neunyanzvi. Ndinoti kwamuri muri profesa kwacho kwacho. Ehe. Uyu anonzi Admire. Hanzi naAdmire. Manzi dzenyu hadzisi kunyatsoshambadzwa zvakanaka kuti dzisvike kuvateereri. Zviri kukonzerwa nei uye vari kuita sei kuzvigadzirisa ndine Admire Chipunza ari muno muZimbabwe Admire Chipunza. Ya ndofunga mubvunzo waAdmire wanaka nekuti abvunza vane shamba varipo kumedia wacho ndokune hosha yacho saka ndofunga vane shamba ndio vane mhinduro kuti hatisi kutsikisa here dzimbo sei kumedia kwavo kudzisikurira ndofunga ikoko kana dai tikatora tsika mutanda anofanirwa kunobata bata kuvheneka ikoko kuti ndokunenge kune dambudziko inini simba racho ikoko handina nekuti ndinenge ndashaura ndichitarisira kuti zvinosvikawo kune veruzhinji. Saka wekumedia ndio andinoti ndio vane matomo acho ari kuitira kuti sei vasi kuzvishambadzawo semashambadzira avanoita dzimwe kuda vanga apa chinzvimbo chekuziva zvirina nekudarika inini. Hanzi izvo makaroora here mune mungatudzo pamusoro pemhuri yenyu here? Homu ndakaroora ndine mhuri nevana vashanu. Uyo ati zita ndinonzi Christopher Dzapasi ndiri kubwera. Hanzi ichokwadi here kuti vachipanga hamusi kuirana neumwe mwana wenyu wemukadzi wekutanga nekuda kwekuti makamunyima stand uye hamusi kumupinza chikoro? Ya izvo ndinotozvizivawo kunyanya kubudikidza naivo masocial media. Ndo andinotongozivawo navo maybe vanga vari pachinzvimbo chiri nane kuti vapindure ipapo nekuti inini handinganyatsowana ruzivo rwakadi rwakakwanawo kana ndisina kunga ndatarisana nazvo on the ground. Asi sezvo zviri kuitwa nesocial media ndofunga vanogona kuvaiwo kuti vatsvage mhinduro yekuti kana dai ini ndikavapa vagone kupindura kwasvakavaina vandinoti pazvinopinda napo zvinofanirwa kudini kungobuda zvenapo kuti vakawana information iyoyo kwayakabvawo kuzvitarisirwa kuti mhinduro yacho ibve zveneikoko nekuti ndikaita kunga ndadai ndinenge ndaakujambira ndaakugandura kunga ndaramba gwara rezvakauya naro. Saka ndinogona kuti kwazvakapinda nako ngazvibude naikoko. Aha. Uyu anonzi Bravo ari kuSouth Africa. Hanzi vachipanga makadii henyu? Isu kuno tiri nani. Ndoda kuziva kuti besides zvekuimba muri profeti here oro munoratidzwa zvelife yamangwana nekuti nziyo dzenyu dzinouya sechiratidzo chezvinoitika mangwana. Ndofunga ndozvamamboti bate bate ka. Ya ichokwadi ndezvekuti ndiri muprofita wenyika. Pane mutsauko wekuti muprofita wemunhu wekuti unoprofita vanhu matambudziko avo. Kwozoita uprofita wekuti unonga uchiprofita zvinhu zvinobata veruzhinji senyika. Saka vazhinji vanoona vaprofita vanoprofita maindividuals sekunga ndo vari pedyo pedyo naMwari asi Mwari vanogona kutipawo vaprofita futi vanoona zvinhu zvemberi vachidini vachiprofitira nation. Saka inother way ndinobvuma kuti ndiri muprofita wenyika kunyange ndisiri akanangana zvake kuti nanhingi asi nyika ndinogona kuionera kuti apa pataakuenda apa dai taenda nepapa. Uyu anonzi Kennedy Chigaduro ari kubwera.
Anzi chokwadi here vachipanga kuti munosvikirwa nemudzimu. Bindu iyoyo ndofunga abvunza mubvunzo ndiye munhu anga tonyatso kuti atsvage mhindu yacho maybe kumwe kwacho nekuti inini semuridzi wazvo ndimungato kuti muzondishedza kana kuti muimbi ndimakatoona zvikodzera kuti ndiri muimbi saka izvozvo zvekuti ndosvikirwa here kana kuti handisvikirwi tsvagai mhinduro muono ndosvikirwa here kana ndichisvikirwa zvinhu zvandinoita zvamusingazvisingasvikiwo kwamuri kana mukaona paine zvinosvikawo kwandiri zvisingasvikiwo kwamuri aiwa kamhinduro maiwana uyu anonzi chokuda ari kusouth africa hanzi konai vachipanga makazoperera kupi nebato ramainge mafunga kutanga iyi ndofunga maipindura kare nai ya chokwadi ehe uyu tobva tajamba anonzi asandaona zita rake asi ari kusouth africa zvakare hanzi nziyo dzenyu vachipanga dzinotaura chokwadi chinorwadza asi mubvunzo wangu uri pamwana wenyu sei musisawirirana mune mwana musiri kuwirirana here ndiye uyo atambopindura kusocial media uyo all right nyaya dzinongofamba one kuwakidzaniwo kusocial media iyo kuti tiwe nyatsopa mhindura yakazara uyo anonzi Elvis Moyo ari kusouth africa zvakare hei vano kusouth africa vanesu zveshuwa hanzi ndinokumbira mundiimbirewo chimbo chinonzi nyamututa uyezve pamaichiimba chimbo ichochi mairevei ya chimbo ichi sezvataura semuparidzi ndakanga ndichizviona kuti kunyange ndine zvakanaka zvandinenge ndauya nazvo hazvitambiriki nekuti vanhu kana vajairira zvinhu zvakaipa vanongoona sekunga ndizvo zvakatodii zvakatonaka saka ndakaona nyamututa iyo uri mufananidzo unogona kunyatsotsinhira maonero angu nekuti zvinhu zvandakatombotarisa practical ndichitarisa kuti nyamututa kumuumbira mupunga angasiya here ndo yaanga achiumburudza kanodai ndikabva ndanyatsokuona kuti haano matems asiyana nyamututa ane raisi ane chekuita nendo yake ndodambudziko rekuti ukada kupa vanhu zvinhu zvakanaka vajairira so unotonetsekana nawo kuti chii asi kungoti vajairira zvawakajairira kune vanobhuza bush system kana kufudza mombe mundofunga munoziva nezvanyamututa chaizvo eyo ipapo hanzi mobva mandiimbira wakambo kacho rimwe gore kumafuro ndakaenda nembuwa yangu yezere nemupunga kwataifudza mombe pandaipinga mombe ndakaona nyamututa achisesedza ndoe moyo ndokunzwa tsitsi ndakaomba mupunga wangu ndokumukandira ndakasaidzira ndoiye ndichiisa parutiwi nyamututa akamhanya mhanya kupinda pese pese achisiya mupunga tsvaga kune ndoweye pane vanhu vakadai vasingadi chakanaka kunyangovapa chakanaka vanongoda chakaipa vakasvika pano vanofara vanoda kuti varwe vakaona vanoseka vanoda kuti vacheme vakaona vanodana zvavo vanoda kuti varambane vakanzwa vanotaura je vanoda kuti vatukane mwoyo mbe yaji chete pambo kukambwekako pamaiti gedza ndimpe rice ka ndo iyo yetori rice yacho yechinyamututa hanzina uyu ari kusouth africa Elvis Moyo hanzi kovachipanga vakaguma fomu ani ende pamasongs avo vane maalbum mangani maalbum vataura kuchikoro hanzi makagumira fomu ani handina mafomu iwandongoita yakunzwa i ndakaita standard 3 chete ino standard 3 kuti sub a sub b standard 1 standard 2 standard 3 kare ma64 saka chikoro ichi bapostori dzandambotsada kudza angasina chimuna saka kudzidza chaiko chaiko hatina kuenda kumafomu kwamunotaura iwo takangoita ma standard 3 Right. Auya zvakare hanzi Innocent chokuda ari kusouth africa hanzi vachipanga chokwadi chakawanda chamunotaura munoita zvekurotswa here thank you so much kunyanya ndodaka song kenyu kanonzi vatsigiri vangu
Yeah, nikati dzimbo andirotisewo mwanorota wakarara kana kuri kurota indirota ndakasvinura. Zvoreva kuti ndinongoona zvinhu zvichidini zvichingouya ndakasvinura saizvozvi. Ndopanobva dzimbo dzangu nemarongero angu. Ndinenge ndichitozviona kuti zvizofanira kufamba zvakadai ndakasvinura. Hanzina iye mwoyo azendera mberi achiti ndo hanzi pasomwe yenya makaimba yavamugabe. Mugabe vanoba asi njera hatina aiti chipa songu iyi ndofunga vatadza kunzwa nai ya ndofunga kutadza ndokambokatambokupa vanopa kuti munhu anopa is the one who give asi pozoita kuti vari kupuwa wacho manje ndiwo uchizogona kurutsaka ndaiti vamugabe vanopa asi nemhaka yekuti vamwe vanenge vakuda kuchizvitora kuisa kusaidi vanoti ari kuti vamugabe vanoba asi ndaitotsana kudzanoti otherwise handifungi kuti president vangadai vakazondiita shake hands kuti uri kutaura kuti ndinoba saka inzeve dzimwe dzinenge dzanzwa kana kuti vamwe vanhu vanenge vakuda kugadziridza kuisa mamwe maswi nenzira yavanofunga kuti zvikadai zvinogona kuita asi ndaitoti vamugabe vanopa because vanga vachipa vanhu diesel racho kuti endai kumunda munorima rogumisira rapa black market vautotengesera wedzimotokari kurima kuya kumunda hakuna chichabuda kwava kubuda sora chete hakuna kurima zvoita sekunga ivo ndiwo vane chiwa ne pavakakanganisa asi ivo vanga vati ndagonawo ndabatsira vana kuti vava nezvokushandisa ndingatoti ndiye akatotsvaga imba akandonditsvagira imba iyoyo yekuti kuti uavoide makosti ekuti to and from Mutare always patina tichiita machosi muHarare zviri nani ugare mudhuze tipote tichiita macombined shows saka the late Mashakada ndiwo musimboti wangu wekuti ndionewo kupinda nekugarawo muchitungisa pane anonzi Zimhungu A ari kumasvingo kuzaka ndanga asi ndaona hangu mibvunzo yake ari kubvunza maipindura yakati wanda yanzi baba Chipanga nziyo dzenyu munoita dzekurotswa here maipindura ndingadawo kuziva kuti bhendi renyu rakamira sei vaipindura munosvikirwa here nekuti zvamunoimba zvimwe zvacho zvinoita kunge muri svikiro ehe ndofunga mapapindura pese nai amen feli atabaneko ehe uya anonzi Robi hanzi zvamakazosvika kumatongerwo enyika munofunga kuzvibatanidza sei nemimhanzi ndi Robert ari kubulawayo ndofunga apo muchidimbu ndofunga kana nhorondo kuda pamwe haina kunge yanyatsomujekera kuimba kuchechi nezvekwenyika imi munozviona sezvinhu zvitatu zvakaparadzana asi ini kwandiri chinhu chimwe chete nekuti zvese izvozvi zvinobatirana pamwe chete saka ndofunga pane dambudziko nderekuti munyika inogona kuona zviri zvinhu zvakadini zvakasiyana asi inini nemishini yandina kuimba kunotondibatsira kusitsa shoko kuparidza kunotondibatsira kusitsa shoko zviri shuviriri yekuti mwari vanoda kuti kuda kwavo kuitwe pano pasi sekudenga saka zvobva zvangoona kuti kwandiri zvinhu chingori chimwe chete is 3 in 1 yavanotaura iyi hanzi ene uyu apiri ari kuSouth Africa zvakare nai vachipanga ichokwadi here kuti pamakaimba kanziyo kekuti gushungu vanopa njere ndo dzatisina makapiwa imba nemota ndofunga mazvipindura nai makazozvitorerwa maimba kuti Faro watinetsa nerekuti Zanu PF ndibaba MDC ndimukoma wangu kana pane zvanetsa taurira naisahwira ndiri pano ichokwadi here ya zvese izvo ndozvatangopindura kuti kwese kwavari kusvika uko kungofunga kwavanhu vanenge vachiona vari kuseri zvamisiri vazvisiri izvo zvakambodini zvakamboitika izvozvo handina chandakange ndapuwa chakazotorwa zvekuti kana ndakatozvipuhwa kuda zvichiripo kwazvakasvikira kwacho but kwandiri hazvina kusvika saka handisi kuziva kuti chikonzero chakaita kuti zvisasvika ndo here chavari kutsanangudza sekuimba kwangu ikoko kuti ndo zvakatadzisa asi ndinoshuvira kuti kana zvakaipa ichokwadi kuimba ikoko kana zvakanaka ndongotarisira zvekuti ndiko kuimba kwachaikoko nekuti ndo pfumo racho randiri kushandisa kuti pamberi kuvhima naro muri Zimbabwe ndinoziva mibvunzo yenyu yakawanda zvikuru imwe yacho haina kuto kwanisa kudownloada nekuda kwenetwork asi zvisinei tinoda ku
pakutenda zvikuru nenguva yamatipa uye zvotoda kupa zvakare kutenda zvikuru kuna baba Chipanga vatanga tinavo zuva ranhasi vatanga tichikurukura navo kuti tinzwe kuti nhorondo yavo munhau dzezvemimhanzi yakamira sei. Mulinge Zimbabwe namusiyathaba kakhulu ukuthi kade lihlezi lathi phela siqalisa phela kulolu hlelo sesesaqeda lokheli lathi ubabuhosayo esitshela phela ukuthi yena waqalisa njani ekuhlabeleni kwakhe, wahlangana lani ehlabela, ulama-albums abangaki, uthethe yini, usitshelile nje indaba like i-history yakhe yonke nje ngemnye esendabeni zokuhlabela. Ndisati ndabva vachipanga pane mubvunzo wabva wapinda izvozvi ndaona wakakodzera kuti tinge tichida kunzwawo minduro. Hanzi mibvunzo miri yese. Hanzizvo vachipanga mungati zvekuimba zvine mari here, uyezve mune here zvamunokwanisa kunongedza kuti mutiwo nekuda kwemumhanzi takaita izvi neizvi? Ini handitarisiri zvangu kuti ndingati zvekuimba zvine mari, nekuti handina kunga ndapinda hangu mune zvekuimba kuti ndiwane mari, asi kuti shoko risvike kunyika. Saka pane zvandakangova nawo zvekuti ndakangogonawo kuti ndingoraramawo sezvirungoitawo dzimwe mhuri dzatingati ndiri mupanda wepasi pasi, handitsananguti zvangu kuti ndingava kana vanoti middle class kana high class, ndiri kulow level. Saka kana ndirongoraramawo neveruzhinji zvoreva kuti unongogona kungoraramawo severuzhinji. Handina kuti zvakandipa mukana wekuti ndive middle class kana kuti muhigh class, asi zvakangondiitawo ndingoraramawo nawo mwari kurarama. Ehe, mubvunzo wabva kuSouth Africa kuna baba D. Mubvunzo wokupedzisira, uyu ndiwo wokupedzisira, ndokuvimbisa ndiwo wokupedzisira. Hanzi pavana venyu pane here mwanawo ari kuita zvemimhanzi wokuti kana zvikanzi nhasi uno mafa chikwata chenyu chichaenderera mberi? Ya, icho chokwadi. Ingatoti kana pa latest album yangu kana latest song, mwana wangu inini ndiye akatondi engineer. Akuchitogorigona kutorekodha baba wake, anoridza zviridzwa zvinoshandisa baba wake. Akutoziva futi kuti ndingatapa sei mazwi ababa wangu nekuatsikisawo kuti aende muzvivhitivhiti. Saka makomborera andatotarisa ndichiripo zvekuti kana ndisisi kuwana zotogona kuwedzera kupfuura ipapo, asi atondiratidza kuti ane bhara racho atopinda mudima macho. Naichera. Yeah. Opa nziyo dzavachipanga pane dzamamuchizo here? Imi ndozati muri wemadhuducha. Eya, ndanchiziva nziyo dza mami zvakapi. Bye, kuna blessing Shumba maiti ndozva dzese. Chimbai makaramba. Handina kuramba ndati ndoipumasei dzese. Kodza baba Chipanga dzamunoziva ndedzipi? Kuti mukadzi ndiye upfumi ukuru. Pfuma huru panyika. Aiwa, ndinokutenda ichihera. Ndinopa zvakare kutenda kukuru kuna Mukanya Soko, mahomu homu, makwira miti, vanga vakabata mushina wedu. Hanzi izvo zvokufamba izvi. Hei! Iyezve zvavarikutogaya kuti kudzokera kuHarare kure zvakadii, nekuti patawa yatanga tichiita kurasika. Saka ndoda kukuzivisai Thando Class kuti aiwa ndo ari kudzokera. Mutserendende wataurwa nababa Chipanga uya kuti kana tichibva pamusoro pegomo tinenge chingodzika muteru. Kuti chinhu chauya nguva yacho yekuti vanhu vakatendera kuchitarisa vanochiona, zvotoita sekunge uri kutaura zvinhu zvakadzika dzika. Imwe yandingatarisira kudaro ndeyekuti yaitotaurwa navamwe iko zvino izvi yekuti vachipanga imimi makanga maonei pamaiti mudura remari mapinda zvipfukuto. Saka apa pandaiimba ipapo apa ndichiti mapinda vanhu vanga vasi kunyatsozviona kuti chipfukuto mudura remari mujuru kutakuti mwashayiwa gamba tokisi here rekuti wamweya mwaisanikira. Saka anga ari maonero iwoyo kuti mamwe mupfimbi mamunoisa wamuchagona kushayikwa chinhu. But semaonero andandaizviita ndochishandisa zviri kudya zvacho vanhu vanobva vatora chipfukuto chaiyo chaiyo chinopfukuta bagwere nemujuru uya chaiyo chaiyo kuona kuti
muimbe mari nemagadiro makaita zvingapinda papi asi kana zvauchizooneka mani vano uchizinyira kuti pepa panga paine revelation papa ine mari dzeibuda pepa nekuti sezvamambotaura mari yakatenga yakushayikwa mubhengi kuzobva washayikwa ndakatozoimba zvefuti kuti mari haidyiwi sezvinoita sadza sadza tinoziva kuti kana radyiwa katoziva kuti rapera ava vekumunisiparadhi ukaona vachitakura mabhini munenge muine marara ukavhura mabhini avo hamuna mari asi unongonzwa kuti kubhengi mari apana uchitsvaga kuti yaita zvekudyiwa sesadza here kana kuti wemabhini ndiwo watora kunoirasa kuti ishayikwe ndakateimba song inonzi Germany vadya handiimbireo iyo ndingade kuinzwa i amamwana nhasi basa rapera chikonzero kambani yawe kuvharwa vari kuchema chema varidzi vekambani kuti mari yapera takaishandira kambani makore akawanda ikakurumbira ikaita mbiri zhinji kwazvo nhasiwo chema chema varidzi vekambani kuti havasisina mari mari zvaisingadyiwewo sezvinoita sadza iri kuendepi vanotsvaira mugwagwa vanotsvaira maharara kana wemabhini vanorasha maharara mari zvaisingaraswewo sezvinoita mararako iri kuendepi kana chiri chokwadi kuti mari yapera ndinokumbirawo vemabhangi vavhare zvavari kungovaka mabhangi pano nepapapo ko vari kuisei vakuchengeta nguru here vemabhanga mabhanga ari kuvhurwa iyo mari ichidzi yaperauiswei inonzi Germany vadya iwe okay right tinotenda zvikuru mune Zimbabwe ndinovimba chirongwa machiona chirongwa machinzwa mune Zimbabwe ngetembo kuchipela izisele toaolendleve uswile onameso uonile onako wonke wenzioni ane nzee dzekunzwa vanzwa nai amnakilakoko kuti kipe kubeki inini ndine zvekuedera mudzimai wangu ndoimba newe ipedzisauka acha ndiwo unofanira kuimba ndopedzisa sei inini ndiri muimbiri ine handisi muimbi iwo unoti zvati handisi muimbi saka unofanira kundibatsira kuimba kuti chimbo chinakizechi iwe ndiwo unofanira kuimbira orait chitanga chimbo murume wangu ndoimba newe chipanga ana kuimba izvokwa ndiimbini vana chihera tingati mune Zimbabwe anga ari mafaro edu kunge tichitandara aiwa tanakidzwa tanzwa zvakawanda tadzidza zvakawanda kusvika pamusha pamukanya munoziva kuti kana zvikanzi mukanya vanhu vanongofunga Thomas Mapfumo kumboti vamwe vanhu vanenge vasingazive mitupo yavo but one thing po mukanya ndiwana tando ka vana mahomu vana makwira miti asvika pamusha pake aiwa tando asvika pamusha pake regai tichidzokera kuguta reHarare wakusara futi kuna chiera asi chandingade kukuzivisai muri eZimbabwe kana chihera vachitondera nzvimbo ino inonzi chizita rayo handizivini kunogara hasizi vangu tiri kuvatsomba kunzvimbo inonzi pamwoyo peshumba saka uri pamwoyo peshumba saka ndakuenda kuharare good bye my friends makabonana tichasira baba Harare vachiimba Chirongwa chanhasi Another Level machiunzirwa neve Nelson Chinyamadziwa Foundation uhlelo lwanamuhla lithwele ngabe Nelson Chinyamadziwa Foundation tinopa kutenda zvikuru nerutsigiro rwavo ve Nelson Chinyamadziwa Foundation aiwa murambe makadaro
Siyabonga kakhulu ngokuthi bayasisupporta ngazo zonke isikhathi abe Nelson Chinyamati wa Foundation. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuwa amatsangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakambonana tichazoonana nerimwe zuwa amatsangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe maki we mkaranga. Iwe maki we mkaranga. Iwe maki we mkaranga. Oh,